Aishe. Wewe. Mara rudziko wewe. Masweza. Mara rudziko wakaite. Sisi madimbo tora basi. Ungoshika mjipopota. Zvisi zviri panze kwangoti peshe pokorare papa. Nomara rudziko. Sisi ndangoti ndizorore. Ndakaboti chiunyeka nifomu kako ikaka. Como socks akaita sei? Ira isona dedere ra wanga chivunza iri wakapfeka. Isi. Ndakanya mashisha for socks iri. Ndonga ndakatoita confusion ndikabatanza ndandine hangu akadaiwo. Akadaiso chinoona ipi bva pasikuzo kuti masocks ndanya mashishera. Aiwa asiba. Saka kupenga ndizvo ndione manjeni. He? Nidi muna simuri mushe nasi ndiri mushe zvokuti unopreshera pasofa ndizvifarire izvozvo kana wada kurara unoenda kubhedhumu kwakusvika kwakuchirara entemaidza unongosvika wakarara mararo wakaita aya tokoti wasikane basa mune problem makona panogarwa zvakanaka panochengetwa munhu zvakanaka chibatwa zvakanaka unobva watotora advantage ubva unonangewe ndiwa mhinu kana chokuti munin'inaka hausi blood yangu hausi blood sister yangu ngokupa respect semunin'ina but unozodarikidza mweri wacho mararo wanga waita nhombo mafarira ya simuka unoita basa wapedza basa ona ye usoka mwana yakanyepera chinhu yokumusha kwatisapi kusho mwana uyo ndikada zvekutamba kane mwana uyo kaya akanyepa chinhu yokumusha mwana iye bhisho rekumbari mapfekero rudziva yakanga rakazvambarara pasofa rangu zviri panze waroti bhisho ndia yewo mawidzi wakomona kuti bhisho ndii ndakatanga nazvo zviringozarawo ninyika reseoti bhisho iwaunzata bhisho kuti muitiro wake wakakunzwa uchimuti bhisho anoti kudii anganditei oh iwe ndatongomusapota nguva dzese I'm so support. I'm trying to be neutral to anyone at Panopamba. I can't just see someone accuse her the way you're going to bishop. Come on, boy. Zvanga yari nezvari izvo zvazvisirizvo. Musaka chimuti bisho. Mabisho anoziyana. Anoziyana nani? Newe. Ndiri bisho. Nokuti saka zvona Pablo zvasi zvimaka. Akuna ndinogeza zvona Pablo zvasi. Nobody kunzwa nyaya iyoyo. Pablo ichi. Hausati wahurirwa ndisaka wachidaro. Kana wahurirwa wazochitaura zvakapablo. Pane kura kuchapfura kwakaitire Pablo. Wakandoona wakandibata nahendereri. Wanibata here. Chigara mangoenda kumusha andimati kwana musha. Chiendeka kumusha kwacho. Chamura pamuche vana vachi ngembe muchatobvisa beki. Kana ndada ndichaenda. Mari basi mina vachuta 7 musha kwacho. Sasara mchifarano kaka. Kufarano kani? Waruti bisho. Chete ndizvozvo mabhisho anoziyana. Mabhisho nani? Newe. Ndiri bisho. Ndiri bisho here. Asi unoti kuita bisho kupinda pawa. Ofisa ende. Kana kuti munati club ofisa ende. Ubadala naormi. Izvozvo wakaita zvokuunza mukomana panapa. Yekuka Pablo yakaka ndo bisho. Uzvinyarare muromewo. Unyarare muromewo. Sanongeza. Anase mwana kwanza. Unonzisa andisi mwana wako. Iwe usatotari nyaya Pablo. Ndati kana ndicharanyoka ukona zvikuti ndongezera andisi mwana wako kwanza. Wakajaidzwa zire kwanza. Kana neufa wakajaidzwa futi. Iwe ndakaudza kuti wakajaidzwa namai vako. Vachangu yekukurayira kuti iyo nyaya kuramba yekutsikanetsa naye unongona kutaura nyaya mai vangu kaiwe. Uchaibvira mbana bona mazino. Ende kana kubva pana bapana chandoluza because handina chinhu chandinacho ne. Yeah, joking. Kubva papi? Unogarire asinoenda chindipusha. Ndatorugarire pano. Iwe unogara iwe. Chaunofunga kuti chatakabatanidzwa isusu naMwari kuti newe takabatwa chii? Ichocho. Chaunokwanisa kuprova right now. Ichocho. Daione mwana beta. Kumusha kunotoya kunona ndende. Unofunga ndakasiya mudhuri. Unonyepa iwe tani. It's fine. Ndakakona wari tsuro korango mosina chawinacho. It's okay. Kana watogarira mudhuri. Inogara mudhuri wo. Shona inotisiya zvikuru nezviyo nesora tichaona pako. All right. Ndopati chazoona ipapo kuti izvi zviyo iri sora. Don't worry. Pane nyaya Pablo, hero kwanza munhu kana ndaenda kwanza. Ndina kamunza kana ndichifundisha. Saka ini ndakamutakura mota ngara. Iyo ina ndakumbomona. Ina ndira kumuona. Makati kumuchengeta ndakasvika ari mumba muno.
tsoro dzeidzo nyaya iyo kupera kwacho kanika inotori nemunhu ayo kana unozvaronga ngofunga kuti ita zvakafungairajaira unoenda kusouth africa zambia china makore ese ndikugara ndindega panapo ndajaira saunoka unegare ne mwana anochemara panapa une mwana unoyamwisira panapa ndodzokera ndingaidzokere chodzokera hondo iyoyi ndindakatangagara nomukadzi akukakavara kudaro ndindakatanga kushambere kupanyika pano ketawe umhosha chaiwanangu aratibu one day ndozvinozvizase kuti ndisingabereke kwana uriwe kokana uriwe amen tichazviona imvute yewo chakati ini neiyo hamba hatina problem nayo iwo akatogara even nyange ndikatofunga kuti ndoda kutotaurirana kumusha chaiwo chaikoko I would rather go nayo because ndiye munhu akaita kundizive kuti pano pari kuya chipishu panapa pano pari kuya chikongatira panapa ende yewo mwari vanonamata ari mupenyu tomashoko kungoya zvichitsongoya hapana kana unombofunga kuti madye kana kuti madi hapana kana kutambira bheki kuzoda kuti tambanudza wow ndangosapota iyo ndangosapota iyo batika iwe akamboramba kuti hapana zvaari kuita namudharo wayo but baba wapesi pano kuti vanokuda kusapota iwo wandonange iwe ato mukadzi wotodanini vandomufarira chato chazwa mufaro naiyo asi kana pane zviri kuitika usiyewo ka ine ndiri kungomufungira zvangu iyewo posi ndakasunga miko yangu pane zviri kuitika ada kumhanya bani izvozvo wakatongogara izvozvo ubudzi kuchema nenzara mudanga hadzina mvura hadzina chii wakambogara unge mudzimu uri kumirira kubikira ngomoda tichaenda miti kana une maoko ngonongoita panapa paswere muchena nhasi ndikuona nhasika radoke zvakanaka pamirajaira tichaona uchajaira donwari ndanoda kushusha ndoda kunetsa huku yana maoko ekuita zvese zvizo huku ye ungaitika ndibasa raichanechikuvara ndokumba mari zvese zvizo ndokutaurisa andikwanisa kugara kana kugadzirira namagaro pasi mendinhu vari kungoita tekneni ende vandivenga singa kuti chilazi netreti yavakandipa yekuti vada kundipengesa munhu yavakuenda kumusha ende akaenda kumusha vanoenda kumusha kwacho havasi kuenda vakaenda kumusha because iko zvinoizvika ndakutapirana kuti every food yanenge abika achabati mubedroom pandikorana pasi yaura kumberi anoenda kumusha chete toti mwani ana pana ndatogara senhapu kakakukura handichazvikwanisi andimukona furu yandinayo tatsai pambedha tatsai hapana kana gumbeze repasi apa ndinofunga gumbeze wanje pregnant yes kukala kana malazi tu zvinoreva talk to me zvinenge zvichiri vangodzi ndine mimba ndakazvitakura Are you serious about this pregnant? Uri serious bro? ndakuratidza indovamirira zvakaita yani mwedzi mwana miviri kumukosingatimudzembesa pasei ndaisopa zviziva nhasi ndatozotsvaga nditese ndakatozharikosendiposipa Can I go end? What was the chest doing? What was the work that now? I was coaching. The happiness. Once more. Look at fire. Such a good position. Don't watch him. Look at fire.
kocha yini kana kata kwa mwana mwana ya ine mwana wa mimi na kocha yini okuzisa I don't know kuti ndinga express sei kuti ndikufara sei okay ndokasa kuti kwa macho ndikushaya kuti express sei kuti ndikufara sei kuti katora kana ndokasa mota ndikushaya ndikudza sei kuti ndikufara nenyendo ndikushaya kuti all alone kushaya kana mwana wangu atobata muoko please mama kuva kupotenga itaona media. It's a long story. It's a long story. So I'm just praying with them. They are in the twins or my triplets because in Guayasil, now we are pregnant. Shalai Tazago, mwana wa desha ya makori esa na kwanza mwana from you mwana na bazake kwa sabi achuya kumo. Thank you Lord, thank you Lord, thank you. My chance mani 8 years mani na wasina mani kwa kubodi ndia. Sister yake akashara the accident. Ndio mwacho. Mimi ndio mwachingeta. Ndio ndio mwacho. Mangoli tu so zinoto atawasela na kwenye kuti nakasina kana mwana ngati naye. So with this now